Tapinda. 2 minutes. Inondiradze kuti pane vanhu dika sadona. Inondoona sei kuti pane vanhu guys, handisi kutombogara handisi kugara nangoti ndikudziva kuti indako kwasadza pavanhu 5 ngati panapa because vamwe vanga vasiri kutofungidza kuti ndakaenda Zimbabwe. Takuno tave kuno network yacho irisinga zvekutodaro. Otherwise muri sei? Handisi kutogara, ndada nguratidza vanhu kuti aiwa kuZimbabwe ndokwandava ndakaneta zvekuti otherwise muri sei mamix ndeipi yako gere uri sei? Ndakaneta guys, zvisingamboiti ndangoitiro pane munhu vanhu vasi kubhilivha kuti ndiri kumba, saka ndangotegedza ndengoita kashort one. Aiwa ndakafamba hangu zvakawanda, ndakatopera strong yese, handakana chandiri kuda ndeipi yako mahwagwa uri sei? Ndakumba kwediri ndakwasadza zvangu, tauya kuzotanga life nyowani kwaita kusiwa guys. Network yacho ma1 guys, munongozvizivawo nditoriwo pawifi iyi but hamheno zvainongoita itongoti ne2 basi. Tony Scott ndeipi yako? Ndiri right, ndakumba zvangu honestly speaking kuzostart afresh. Ndakafamba zvakanaka hangu but jeni yacho anga ari makwikwi, anga ari ma1000 chaiwo. Shila ndeipi yako? But home is always home. No, I don't want to lie. Isusu hatina tombobvisa kana chii pabhodha kana moto yandakauya nayo inini hatina kana zvinhu zvedu hazvina tombotsudunurwa, hazvina tombodziswa pabhodha. Ndambotora kana 20 minutes tatatodarika. Problem ndeyekuti mota yedu yange yakasenga zvinhu zvakawandisa, saka yairemerwa, mataya aiputika ndochinhu chakatoti nonotsa ichocho. Otherwise pabhodha takapinda smart makeke 2 minutes tatatopedzerwa. Hatatombotora kana 20 minutes pabhodha. Takangoti tichisvikawo tichitambirwawo nevakatitambira tisu ava huru vachigadzira mapepa huru because vane vaine mapepa ekudeclara. Hoyo tibva tatongosiyiwa Zimside. Vatatofamba hanzi unoendeswa kuisland soon. Ndiri kuendeswa naKetila akati ari kundiendesa Island. Vasikana indine mwanasikana kasaka handizogoni kumhanya. Ndakaenda namalaicha focused. Ndina malaicha ndakambomushandisa kudhara. Like ndakamboda kuti ndite zvematraki but matraki aindinetsera pakuti vaida kutakura zvinhu 1 womboendesa kana kuti masofa woya wotora kana kuti stovhu, vanga vasingakwanisi kutakura zvinhu ipapo. Saka ndakazoona malaicha wangu akasenga zvinhu zvese zvamunoziva. Chinhu chandakasiya kumba kuya ikapeti nemubhedha ndauya nawo because mbedha ndandagara ndakautenga second hand wanga wagara wakapera nekapeti ndinauya nazvo. Ndo zvinhu zvoga zvakasara but the rest zvamunoziva zvese kubva kumasofa ndakauya nawo, wardrobe ndakapinda nayo, headboard yakapinda, dressing table yakapinda, washing machine yakapinda, fridge yakapinda, stove yedu yaya yakapinda, nemukunguru yangu nje yese because indandagara angu ndine hembe dzakawanda. Madhende angu ose akapinda ndakafamba zvakanaka hangu pasina kuti mota yedu yange yakaremerwa yaiputika mavhiri. Kwa hope chela ndakaona moto handisida kurera nema handisina kana chandiri kugona
handina chandiri kuda ndikutaurira ndangoitira hangu kuti pane vanhu vandaona hangu vanga vachifungudza kuti pamwe handina kuuya kuzimbabwe ndo ndada ngoona kuti ndakauya tv yedu yakasvika makeke zvese zvamunoziva shava zvakafamba zvakanaka because matracks anonetsera kuti havakwanise kutakura zvinhu like mawiri andakaita inene kubva watongovharisa imba hanzi but macharges ndakarohwa seri neseri. Ndoda kutenda guys, honestly speaking, ndoda kutenda vanhu vakandiitira chekutanga ndoda kutenda sisimeli vakandisa pamatch. Mari yematch yandibatsira guys, yakandibatsira ndakafamba makeke. Ako ndanditori murungu ndiketu mari yangu bo. Because panhingikiri pipe bo mvatatobhadhara mari yangu 14,600 mvatatouya yange iri yekutakura zvinhu. Kozoti yebhaziwo yanga iri pasaidi ine mwana tisu ava rodi plus tatistomborina takabva takatobika mbuva yedu zvese takagocha nyama yedu takaita expend. But I want to thank God tasvika paground zvakanaka. Lorende ipi yako kwa thank God. Mwari vakanaka gogo vanata mwari vakanaka. Home is the best. Unorarawo hope. Hatichatyi kuti togona kutengeswa kana kuti chichi kana kuti imwe nyaya iri kunzi dawitika. Saka takuya hedu kuzota network yangu ma1 guys ndoda kutaura kuti paborder zvinhu zvese zviri kupinda. As long as ukangoziva vanhu vekufamba navo chete. Ukafamba nevanhu vasina hunjikire vanongoita kuti zvinhu zvenyu zvipinde. I think muri kubata chikaranga chandiri kutaura. Devi, thank you so much my love. Ukangobata nevanhu vari kuziva zvavari kuita ndikukutaura kuti pabhodha tinombotora kana 20 minutes isusu tatatodarika taingoti kusvika SA side vanhu vachidhindisa mapasipoti tisava motokari yedu hutu Zim side akudhindise atina 20 minutes kutaura chokwadi atatombodzispenda pabhodha tatatorova pasi ndeipi yako tavadzwa mibhedha zvese name it all zvinhu zviri kupinda zvo pabhodha handidi kureverera vanhu meno vanhu musachichidzirwe muchinzanzi yezvinhu zviri kutorwa pamwe unenge indo nevanhu vane vakaomera but atatomboita kana problem plus handiti zvinhu zvakangonzi zviri kupinda inangu handatomboona haso like haso ndingatonyepera vanhu kana kuti nditi takastruggle pabhodha hatina chinhu chakatongotinetsa tiindeipi yako chinhu chakangotinetsa inyaya yekuti mota yedu yaiputika mavhiri azvokuti takapotsa tatoshamula zvodai taifamba nekwandamu lulu ndeipi yako shamwari yangu tazvibva vhindeipi yenyu murize chinhu chaitongotinetsa ndechekuti mota yedu yange yakaremerwa munoona mataya aiputika hava lokoto ende totendawo vanhu takafamba navo vanhu vainyasoziva kudhiraivha ndati mavhiri akaputika ari matatu same time ndakanga ndakarata ndakangomuka ndakuti mira but zvakafamba zvakanaka ndozvinhu zvakatongoti dhile hedu izvo zvekuti mota yedu paingotengwa iwaya mavhiri ogadziriswa mai mwana kodzokerwa mashure apa pamwe masakira musango apa madiya musango ndo mandakagara handidi kukure ndakuzimu Cynthia ndakuzimu but ndakafamba hangu zvakanaka zvekutodaro wakasaina for returning resident here lolo takangodhindisa zvemunhu ari kuuya handinamboita zvekuita returning resident kandi munhu ane pemiti yaakupera saka ina handida kuita izvozvo takangozviwirawo zvangu ezi munhu aingozviwirawo kumba kwavo saka ndisingazozivi vanhu vaipinda nemabhazi aya ari kutakura vanhu akaprovaidwa nehurumende yedu yayo handizivi vangu kuti zvaifamba sei but pabhodha hazvina but ingawani Devi ndaitokubvunza nezuro Devi ingawani ndaitaura ndiri pamalive yepa nchiti I cannot talk ndiri kurongedza ndokwira pamalive ndomita kondairara wani kuma 1 am ndichirongedza nemba ya1 vasikana kungoti pamwana wangu asingatobhilieve kuti ndiri kuenda umba inga ndaingotaura wani pamalive kuti ndiri kuenda umba pepa nchiti sisi medu vari kundibatsira ndaingotaura wani kokuuya kwangu ina ndambokuwanza wana hanzi in Zimu data is a huge step data mama chafambira edu nyaya dzacho
tia chingwa chemo ipapa vanhu mune muchingotionawo padhata zvinomira mushe anamira mushe padhata apa panongodawo zvakongoti imari yangu yandisina but kana nchinge ndazojegera ndanani uchangoisawo mastarlink ungofa kamwe chete wobhadhara 250 yako wanzi tipe namba yamalaicha tiri kuchita kuri unongouya kuwhatsapp ndokupa namba dzamalaicha ndakaona naye plus ndichatomudza malaicha wacho kuti ndichakutsvagira vanhu vakawanda ina handidi kukurevera nhema kana tenderera rambokakanurwa bhola zvakarongeka zvekuti tasitaka kudaro samwe kuti katotengerwa sadza tikaje atinakaloda kavanhu vari kuisa kwaisa paypal regedza ndise paypal sure kungoti vanhu vanga vakaloda munoona vari kuloda ende vanhu zvinhu ndo zviri kuuya chero uine mubhedha guys chero uine chii chako chauda kuti chiye kumba zvinhu zviri kuuya network yacho Starlink inoapply sei guys munongotudza wandisati ndakuziva tichaapply mastarlink you can pay my installments saka ndichadaro ndichatsifambira hangu nyaya dzacho ngoti ndakaneta mangwana nje chitanga kurongedza wezi kumba kunoku tasvika makuseni tasvika kuchiko takasvika nezuro kuma 12 am tikaunzwa kumba ndikazodzokera kuitira ndazodzokera na 5 am kuitira kuti pavanga offloada zvinhu offloada ndiripo ndazosvika kumba kuma 3 ndakatoneta hapana zvandaita hangu hanzi ndatombodii kana kudii hanzi mochidzidzirawo kutaura kwazvo nekuti mave pedyo amai iyo haga mutakaka uri kutaura inyaya ichi pedyo nani kumusada kutyisa vanhu ka konhai wadireiko kushanda neghost kuinguya yake deruka nai muda kudena vanhu muchida kutemba kuti hamuzopindurwi here tinongokupindurai ka because mune madenha saka kana muchinge madenha tinongogovera izvinhu zvenyu musada kuti itira zvisina nebasa rese yes pedyo kwekuita sei nai kumba home is the best tatouya kumba kuno muda kuti dzinga munyika yedu here muda kuti sei naye wakanzi haga mukaka uda kudzinga vanhu munyika yavo here uda kuti sei uda kutyisa vanhu here kuti vasauya kunyika kwavo uda kudii utaure nyaya yako nai mwoyo unouya zviwoita pamuromo pedo nekudii pedyo nani futi bvunza yako vhi nai da kutyisa vanhu kwai pedyo nani pedyo nei uda kuita pamuromo mitemba kuti mune mina pagosi munodenhereiko vanhu nai ini ukatongoti denha ndiri pano paground pacho handinyarari tingopedzerana iwo behave nai saka ndonyaya yacho guys taakuno totsvaga kuti tochidii kunoku ndekukuhasina totsvagawo zvekuita tiriyoroko maopportunities ekuzvishandira hobo plus melisa kana wada malaicha unongouya kuwhatsapp kwangu ndobatika ndokupa vanorongedza Sylvia Jamini vana Sylvia vaitoziva vanchiudza kuti tuini ndiri kurongedza ndikuya kumba vanhu vangu vasingabelieve nondapo paground vanzi tese tiri munzira home is the best kumba guys kumba zvitorina nako kuti udzokei nyama nemweya zviri pamwe chete than zviri kungotaurika izvozvo mamilo ndiri kumba kuZimbabwe ndokwandiri zim and hatina kana chekuhwanda ndisikana tatouya kutokuti inga ndaingotaura one guys kuti ndiri kurongedza ndikuenda but vanhu vangu vasingabelieve kuti ndiri kuenda saka hanziko musikana ari kuno ndingasiya mwana wangu asikana ndakauya naye mwana wangu takatoya tese nasisi varipo kwaiko murungu ndakasiyana naye kudhara inga maingonzwa vanonzi takasiyana nemurungu thanks Diamond ndaisa message kuapp ndichatarisa I will reply you all kwandimandisira basa please basa reiko nai ela kwai wakafamba kufamba mushe ndakafamba mushe ngoti mota yedu yaiputika zvayo because ndakabva Friday ndasvika nhasi kuma 12 am from Friday beta hako kudzoka uri mupenyu zvakakosha unongoitawo zvekuita vanhu because vanhu muno varitorama ine my ideas hobo
maideas hobho nditora hangu nezvinhu zvangu zvandichazoda kutanga kana ndaita kuti masense ndomboningira ndotangawo something kana zvekupfuya huku because papa pedu apa pane zvirugu plus pane umwe munhu akandipromisiwo something kokuti ndinogona kunoita zvehove but hove dziri kunzi dzinobika vamwe vangu vatiita zvenguruve saka nguruve ndiri kunzwa kunzi dzinonetsa futi dzinoda kuti unyatsodzimaintaina zvakanaka because pakuzodzitengesa dzogona kuzonzi dzaita mafuta dzotadza kubhadhara saka ndichiri kumboona ndichimbokorokoza kuti kumari kuti but at least pfungwa yangu iri pahuku ndikaita zvehuku ndinogona kubuda bhobho asi yes Florence I'm in Zimbabwe tinagohomi ndihomi wangu ndihoni madhuve atakumba edu saka 07 boyera shamwari wodiko vaidhandeipi yako chine mbiri risehomi wodhandeipheli yako akondaigodiva sikana plus wonaika inini zvangu it was an emergency exit because ndine mwana musikana yes ndine mwana handaida kuzoti mwana wangu amhanyiswa saka I had to prioritize safety yedu because trust me inga ndaikudza kuti ndaigara kwakwanyarara kuvarungu but vemacha vakatodarika neko ndikudzei saka ndakanikira program yedu yokunyengesana ndoda kutanga ndaorganize wifi ndanzwa nzanzi inobhadharwa mainstallments saka tichafambira nyaya dzewifi totanga edu program yedu yokunyengesana takaenda ndiri kumba ku07 ndiri kubhuyera ndokwandiri kumba ndakatorara mudhanduro revasikana bhuyera aibata saka ndonyaya yacho guys chigai ndinde ndadangoradza vanhu kuti ndiri kumba program yekunyenganisa tichazoita kana ndanyatsosettled ndasetla mangwana ndechitanga kuunpika ndikungoona kuti zvakamira sei yekunyenga munoida manje teta kutokweshana kwai check your paper ndichacheka phone yepaper ndiyo thank you so much God bless you for me Laura Pound ipi yako ndijegero sikana ndodaso Starlink takambichadzwa ini munondiziva kuti handikumbiri but this time nditendereiwo kukumbira sikana mondijegero ndoda kuitawo zvehuku mukangondiboosta hamumbondinzwi ndichikunetsai futi sure my people ndeipi yako uri sei case uri sei ndiri right hanzi utori kwachidoko ndokwanditori shamwari kestili ndeipi yako uri sei muzvare kle ndeipi yenyu muri sei chera muri mai vangu ndiri amai vako dhota ufunge amai chako kwaisoma ndasvika nhasi shamwari zvandikudza ndakatravera from Friday ndakabva kumba Friday chiko what time Friday chiko takapikwa kuma 7 am mujobeki takabuda na 6:30 that same Friday ndakaswera mutauni vachiloda twini ndozokudza kuWhatsApp twini unoziya ndozokudza kuWhatsApp ndokudza wanzi ndiri kuuya kubhuyira kwachabata unouya ndendiriko kana wangosvika halamindi handenditoriko kunana mudhara excuse me sorry guys ndendiriko kunana mudhara mamanje muchatondiona ndakutongoita zvimavlogu navamudhara vani mamunovaziva saka yabo mona so ndasvika nhasi kuma 12 am nhanda paground murodhi muri kufambika zvamo hamuna haso kunzi chichi zvimwe zvingotaurwa nevanhu paindaneti vane vachityisa vanhu kuti wobva wazizira kure but ndakabva ndangoziva kuti panapa ndakutongodya mbwagono chauya ndo mentality yandakauya ndinayo kuti achauya chichaona inini whatever the case might be tinongoonana ende ndaitowo chikafuti kuti munhu asimuka Friday murodhi mune muri busy busy itorimo hakana mapurisa ese side vaichema kutongovaudza kuti sita kutotiza pakela rutakati vati garai kana kuna chita tikati siyabaleka tina hatina mbonezi kungotaura izvozvo zvavaitongovhara dho mamiswa paroad report mukatongomiswa isusu tiri kutiza hondo iri kuuya 30 June ishi
hapana zvakawanda zvavangautaura lulu ndokumira ndikued amheno ndikakuedha ikasati donedza but let me try saka apamborina yakanyanya miswa zvenyu nemapurisa mutongotaura kuti haisatiza chi jamba ririko izvi kufamba zvatoreti vaitorwadzikana kutoti makuinda don't go shamwari yangu imbudisira pepaweri ndakutopoema shamwari azvakanaka zvinengei ariyo wajoina fani madhumbe kupema ndajoina fani madhumbe ukunge handidi kukurevera nema ndajoina fani madhumbe netimu rose zvaro wangu handidi kukurevera nema ndajoina vanguyekunonyatsa kuziva kuti ndakugara umba inini hangu actually hapamborina kana mutsauko because ikoko kwacho ndanchitei ukada kuzvigaya ona saka chandaingota ndiri ikoko ndongoita ndiri kunoku uyu musikana uyu ndiye wandakabvisa kubasa but kubasa kwake kuri bho vakangoti paanongodira kudzoka anotongodzoka nzvimbo yake itori open akatonyorerwa tsamba yekuti anytime munhu werushu isi saka vari kuseka muri kuseka chiko mukuseka zvari kuti ndakuachiswa nalulu afeeling yekumba kwagara kumba lulu unondovati hangu guys I don't want to lie I did not want to come back but ndasati ndaronga kurimoketa paya panangenda kumba kugarisa kuya I was my mind I was comfortable I was happy ndaenda kudaita kuedheka chaiko kuti I wish if I were you. Aiwa, ina hangu kutaura chokwadika yes my heart is at peace honestly speaking kana ukaona even kurara kwandanda kuita ndiri kuma live ku TikTok ndaitya because ndandisisiri settled and akana ndandisisiri I want to tell you kuti murodi ndakanyatsorara kuwana peace yekuti okay now bot akuenda kumba nemwana hope kubatwa uko dzasingachabatuka ndiri kureva nema guys ndandakurara pamalive kuTikTok mamuti kuona ndasingachavatini ndandine pressure ndandane stress yekuda kuenda kumba ende ndakuda kuuya kumba ona anyanya kukwirira nyaya yezvinhu izvi nyaya iri kutilizirwa vanhu pabhodha iyi yawameshenai hakuna ndo yandafarira nyuzi dzawauya nadzo idzo hakuna ndichazoti kana ndanyatsosetla down ndichakurovera ikahausi tomunyatsoona zvinhu zvangu munozviziva you know my stuff yese unoziva chinhu chandisina kubuda nacho chandisina kutakura iTV stand because yange yagara yasakara yange yapera pane payange yakafa chete nekapeti ende inini malaicha wangu ndakangomudza kuti ndine zvakati achibva ndichaja mari yake ndichisvika haana tombondichinjira apa ndandane mukwende nemabhegi amemwana kana wazokumba kama mabhegi zvazvawanda nemadhiramu ehembe ngati lulu ndauya nezvinhu zvangu zvese handina kana chandasiya mastovhu magasi stofu andaishandisa kese kangu mafoku masipunu zvese hapana chasara mapoto wakaenda mibhedhi here kana pane vanga vane mabhedhi mubhedha wangu inini wangu wagara wakasakara saka ndakagara ndautenga second hand wangu ungori wekushandisa ikoko mibhedha iri kupinda unzwa musaudzwa nevanhu mibhedha iri kutopinda zvokuti pamwe denda ndadiko pandasvika kuno denda ndatora vhidhiyo zvinhu manyatsoona hapana chinhu chisiri kupinda lulu isusu kana tendeda haina mboka kanundwa isi takafamba zvakanaka pane mapepa anofiliwa ekudhikliya zvinhu saka vanogara vatoaplya vatotaura vana malaicha kuti ndine chakati munenge mangofamba ine madhaivha asi asina care kuziva kuti ndiri kungoshandira bhazi rakati zvatorwa mheno ikoko vemabhazi vari kuenda kune mabhazi akuyambutsa zvinhu because inini chakandipa chivindika ndomwe mukadzi akandudza akati zvinhu apinda nezvinhu zvake ndikati akana uyo akapinda nezvinhu zvake ende akapinda musunono ndandaona futi musikana anonzi Sharon something ndichatsvaga post yake ndigoishare futi kuplatform kwangu ndikaona futi achitoti tiri pabhodha vapinda nezvinhu ende vanhu vari kupinda nezvinhu zvavo guys musanyeperwe nevanhu maiyese ini tiri kuZimbabwe ndakafura nepabhodha hapamborina kana vari kutongoziva kuti zvinhu zvakaoma uku vanhu vari kuuya kumba pamwe it is for now I don't know but ini ndakabva ndashamisa mukana wokuti
for now pacho zvinhu zviri zvichipinda kudai vanhu vari kupinda nezvinhu zvavo Lulu. Wow, that's beautiful. Good news. Mm. Mm. Good Akana news. pabhodha lilipopinda kana 20 minutes andatombodziita atatombopedza 20 minutes isu tichisvika ese side tisava mapasipoti edu tichibuda maqueues ane ariko but munongoziva kuti kana mune muchifamba navo pane vanongokuti laina yako wotongopinda ipapo wotodhindirwa muchibva ikoko zim side thing vanhu vangu motongobuda makatera motonzi mirai 20 minutes andambodzipedza pabhodha namwari within good 20 minutes ndakamba zvakanaka ini kwai ndichauya private phone number yamalaicha vanoda malaicha andokupai iyo malaicha yacho ndatoti atondipa kati ndatomudza ndokutsvagira vanhu mune muchina nekodhi ndichipiwa something because munhu yeyeka akarongeka zvekurongeka zviye handidi kukureverai nhema akarongeka zvekuti ona watipa information yekuti simbisawo vamwe tinenge chida kutumira zvinhu chida kuitumira zvekupinza ende vamwe vainyepa vachiti kana uine hembe dzakawanda unogona kutorerwa zvonzi mazichi indapinda nehembe dzangu dzese ndandine madhiramu nemadhiramu ehembe dzapinda. Thank you gogo TJ kwai pakudeclare vanhu vaunofamba navo ndo vanenge vaine fomu irori yare rekudeclare mune matonyora handiti unovaratidza wardrobe yangu yese yakauya like bedroom suit yangu yese yandaichemera kuti ndo chinhu chandaichemera pazvinhu zvose kuti bedroom suit yangu iri muno yakauya. Wow, nice one. Kungoti yakabuda ndikade ndatokuradza ngoti uko kurumu kwangu kwacho kunonetsa network munomu ndo mutori nani muno mandiri but everything changu chakapinda Lulu. Munouya kuwhatsapp kwangu ndokupai namba dzamalaicha ndokupai ndichaona ndinofamba sei vha yangu mukasvika pangundu motora masvingoroti wobhoera munodai motenderera makadai so alright bolato handidi kukurevera nhema Lulu chako ingo gara wataurira nevanhu vako vanotokuudza vana malaicha ende unenge ina hangu ndandisina sure but munhu akanga andikonekta namalaicha akatondudza kuti simbi yebasa usavhunduka ende zveshuwa inda kutounyatsotauurawo kuti aiwa isimbi Lulu kuti kamutauriro kako aka uchiri kuda zvekuno iwe hanzi munotipa kuno hangu maiti mutenda amuye aiwa ndiripo handidi kunyepa nonyepere zvangu mukaona ndichienda kuZimbabwe ndiri kuenda kamiye aiwa plus ina una vana kavana like koko kurugara uri weka kana zvangonzi hoi unogona ngomhanya waibata but ina hangu pasina hondo ndandagara ndira kuda ngouya hangu kumba pasina zvehondo ini I think ndaigara chingotaura wani bohera bohera saka ndo nyaya dzacho guys agedza nditi sevha kadhata kangu ndidai tiriko mukaona tisibatika mungoziva kuti inyaya dzedhata hanzi dai mavafi ona kusiya hanzi dai chi ameno zvawanyora mwakanganisa kutaipa nyora zvawati nyora tione Louisa hapana kwaanoita anoenda hakana inga akauya vanhu akambogara rekedza yambo Louisa anga achangobva kuZimbabwe saka rekedza yambounganidza mona anouya ntadza neinga akauya vanhu akagarisa kuno kuZimbabwe madhive atakumba pane munhu anga abhara akadhijita uya hanzi waichi siya ese ndoda kuita projects kunoku anabo ikoko ndanchaita chiisha mwari ndapfuya permanent resident ndaipi yako permanent resident ndize I thought you're joking kuti uri kumusha yes but ingawa ndakakuudzaiwa guys kuti ndikuenda umba guys I told you guys honestly ndafunga kuti maybe aise joke wangotora photo yamalight ndaiona post ndikuti dai ndiri munhu wana asinganyepi but makundiziva nekunyepere vasikana ndiri munhu asinganyepi dai wakandisira basa dhaidhai ndandisina basa ndandandichanda ni Elan neLembo ndandakagara pamba saka waya dress na baby girl
ndauya nababy girl ufunge hanzi zvinhu zviri kupinda hadzisine mazvinhu zviri kupinda kwainini zvangu zvakaenda namalaicha inini last month zvakasvika zvinosvika maybe zvinhu zviri kupinda vanhu vana vachimbotyiiswa nevanhu pasocial media kuteedzera vanhu iwe kana wakuda kuti hazvinhu zvako usateeretera vanhu sereke plus vashandi vanhu vasingazeze kuita kuti zvinhu zvako zvisvike chete ona shanda nevanhu vako chete vasingazeze kuita kuti zvinhu zvako zvisvike. That's nice. Saka uri kuna mama namudhara ndipo ndiri kubhuira haunzwi nditi ndakarova 4 days kuya kubhuira ndiri kubhuira. No, that's good. Nesu hatingatembereri kunoku nesu tofa nditewo mapurani ndati nesu tofa nditewo mapurani munarugirisa hanzi makataura ndakafunga maitamba nditamba ini regina ndakato regina bvunza regina ina hangu pasina hangu zvezenophobia and stuff and stuff bvunza vana regina ndakatotanga kutoita mainquiries angu chiko haizi 3 months or 4 months ago. Saka mkula ari kutouya ikoko kumusha kwedu kudzimba uko. Ayo mukula zveko inga ndakakudzeiwani kuti mukula ndakasiyiwa ndikuda kubuda. Aiwa tipire aiwawo aiwa tipire inga but wanga usingaonere vanhu vachikudzei kuti vakaramba inanditi anondiziva wani inanditevere. It must come from the horse's mouth, but unenge uchitojoka. Yes, Regina. But no, I always say zvangu mukujoka like so. Ndechitopedza nemi ndati asika kubude pakamera. Uyezo amfunu andidi kubuda pazvinzwa. Andidi apadiwi vana pazvinzwa. Gutsurira usatombutaura zviva. Apadiwi vana, apadiwi chi? Apadiwi vana pana. Oh God. Ndamusoro zvamu kuda. How much did you pay for your furniture? Zvese inini ndashandisa 14.6. Including iwewe to be transported na baby girl wako. Transportation. Dani zvakonda babu. Yeah, I know. No, that's good. Taura kukola pindi. Munotaurirana namalaicha munotaurirana ipapa angatondiruma imi zvinhu zvangu chero mukabvunza sisimera anotokudza kuti zvinhu zvangu ndachitochadzwa kuma 18,000 bandakazochema. Okay. Ndakazotochema zvaito vanhu vangatotambira kuma 18 kungoverenga kuti wardrobe chichira unongoziva vanobva vakudza kuti zvakaoma zvinhu hazvisi kupinda kutakurisa zvinhu zviri kudhura hazvo but zviri kupinda. And inangu I'm actually happy because muno macha chero andaimbozvitenga chero denda ndakazvitengesa saka waipinza zvinhu sick money ende kunokotadza kuzvireplace. Saka makaenda vaya Botswana yacho makaenda vaya iyo straight Stabate Bridge straight. Inangu ndoda kutenda vanhu vakandisapota nemechi yayo ndo vakatonditransporta kuti vanhu vakandikandira madhadei ndo vakava namwari wangu nasisimeni vakakumisa pancho otherwise ndingadai ndakazviita ndo mari dzacho because I paid 19k last year. Mari dzacho nemikunguru yedu because ndandine madradra plus makauchi anga chinapinde zvinhu zvese zvakapinda unoona ko deposit yako your deposit wakapiwa deposit yako here yepamba yekwandaigara deposit andina kupiwa ini andapiwa deposit ndakangosiya ndaidi andapiwa deposit because munhu anopiwa deposit ndeapa notice yakareba ka because kana usina kupa short notice isikwedu kwakwagara kusina deposit kana uchizoti kuenda zveipapo zvandakaita right. Unless kana uchinge wataura paine time kuti ndiri kuenda 3 months earlier hanzi ndidzoshuwa mari dzacho munyeba handisi kunyepa ndakatochema ini handidi kurevere nhema ela ndakatochema kuti nditosvika pa 14 point yo iyi ndakatochema because ndasina mari yacho ndakachema and of which shumba dziya dzamakaona vasikana dzandisvitsa kumba ende ndo handimbofi ndakazvikangamwa. Aiwa, that's good, thank you so much. Kandisinga vakandibatsira vanhu vese vakandigifta wow I am at peace luzvese manhlo ndiri at peace zvangu.
abaniki deposit South Africa. Atinokutela wangafuni ngandiki deposit. Apana vanhu vanosala kungotorawo zvavo chiadvantage akazhinji kacho vanokutsvagira kwemafodzi but ina hangu ndandisina imba yewo ndakaisiya yange yakanaka zvayo ndinambokwadza imba yevanhu but kungoti mutemo wangu kuti unotaura 3 months earlier 3 months notice ndokuti upiwe deposit ndozvazvakaita. They know the situation kuti you had no choice hatifa kudzichiendai kumba kwenyu. Maybe wakabhadhara 10k wakaendesa chii nechii kwai ndo mari dzacho ndakabhadhara 10k plus zvinodependa nekuti inda ndine zvinhu zvakawanda ndidi kukurevera nhema ihuhwi kuti kungoti handina kutora kana picture zvinhu zvangu zvichangobva pamba ndati trailer yange yagara yakatongobva yakazara andingoona kuti mavhiri angafamba achiputika nekuremerwa ndaona nezvevamwe zvese makapu zvese zvinhu zvangu zvasvika zvese zviri 5 handina kana chicha internet unokuvara nedhata peta uise kastarlink yacho Yes, hello. Yes, Kani, muri sei? Vanasoko. Vanotsvaga nyaya. No, that's good. Kuno kwangu ndatogara hangu ndiri munzira yekuya vana rere uyu akauya kudhara ndiyo ndaitobvunza toshomisa sei chingorooma inquiries guys hanzi last week takabhadhara 14,500 pane zvatakatakura yaiva yanzi 16k unochema ndizvo zveela unochema uri munhu munotaurirana ndakatochema ndichiri kumba ndikati pedwe ndine zvinhu zvakawanda ndikufunga kuvharisa imba plus nditoshanda handina basa randinaro ipapa pandatozunza ndakazunza akaundi ndikamuradza ndikati ishi ndazunza mari hoona balance hamusisina kana yekubata kadhi remukuru 100 rand ndakazunza yese tendaitika isi Starlink tichapema chete hatichapema kuvasikana voti vanongotiisirawo mbijana toisawo mastarlink acho saka guys let me go I love you so kumba